Right, muri Zimbabwe level re desperation rane vamwe vanhu kuda kutry handisi kuziva kuti vadonyatsoedza kuita sei chekucheko, but level re desperation ra apa para kundivhudutsa honestly speaking, because zvinhu zvokuti tatombotaura tikatomboonesa vanhu pana, but ameno vanoda kugadzira tuma narrative tokuti ningazotaura kuti zvakadai, so I don't know kuti kubva rini chitaura kuti mukadzi waChiwenga haana chekuita nematongerwo enyika, haatozvidi nyaya zvematongerwo enyika, even nemapositions avanenge araya. Musambo expect kuti ane kana one day raachabuda achitaura anything against madhara ake, azviite. Ndakatogara ndatokuudza kare, musambofema makaona muchitotarisira kuti ane day raachazobuda achitaura ari against mabosi ake, zvinotonetsa. Type of politics dzakadaro dzamukutsvaga hadziite. Saka iye mukadzi waChiwenga akazviramba panapa, ende vanhu vanga vaneta nokugadzira maaccounts vachiti ndiye, vachizvita kunge iye akatobuda akataura kuti beware of number of social media accounts being created on X, Facebook and Instagram to tarnish my image, such as this one and more. I don't comment on political issues because of my job doesn't allow me to do so. I don't insult people on social media because Ubuntu Bami doesn't allow me to. Furthermore, I only use verified accounts. Izvi zvinhu zviri kubva kwaari Mini Chiwenga wacho, Mini Baloyi. Haabvumidzwi nebasa rake kuti ange achikomenda ma-issues ane zvikuita nematongerwo enyika. Handiti mukunzwisisa, but nyaya inenge iripo ndekuti Chiwenga nemukadzi wake ari kugadzira chakati, manje vari kuzodai, so nyaya yekugadzirana ma-false hopes paZimbabwe ngaimbomira. Vakomana vaya havana kana chavari kuronga vaya, ndochokwadi. Hapana kana chikutomborongwa, chinhu zvekuzombonzi pazorongwa vakatoita munhu ari todya chiguta. So vakazotraya vakanoripota some of my accounts acho, but this information is very important guys, kuti musonge muchinzwisisa kuti vamwe vanhu vachoka dzimwe nyaya munopuwa pressure ipapo, ndotoziva kuti mangwana munomuka makudonzi ngatitodonetai because ninge ari kudai so, bo ndozvinoita vanhu vachoka vakapedza kudai so vanopedza kuti ngatibata nzeye mari tinge tichizokwanisa kuti zvinhu zvacho zvinge zvichibudirira. Iyoyo you think kuti munhu anotanga plan yake asina zive kuti mari yacho achada kuzofandwa ndani, zvinomeka sense here izvozvo. Desperation yacho yekuda kuti ninge ari kutodai so, ninge ari kutouya nechapukati chake akutogadzirawo chakati, akomana regedzai zvinhu zvakadaro hazvina musoro wese. But now yabva yarambwa nevakomana vacho vedepartment communication, presidential communications, vari kutobudawo vachitaurawo zitsamba ravo vachitaura kuti vakomana regedzai nyaya dzekugadzira zvima-accounts izvozvo zvekuti munenge muchiti ndiwe Chiwenga, ndiwe Mini. It's not good. But the Department of Presidential Communications warns and alerts the public to individuals impersonating and or claiming association with the office of the Vice President, retired General Chiwenga, and his wife, Colonel Mini Baloyi Chiwenga. These imposters are using, among other numbers, South African and Nigerian telephone numbers to contact citizens and foreigners, often with malicious intent to solicit and extort money, services or personal information. We urge those affected to be vigilant and verify any communications purporting to be from the Vice President's office or from his wife. Any and all official communications involving the Vice President and his office or his household follows proper official channels and is handled by persons employed for that purpose. Saka kumberi kwatichazoswera tichienda because ma-X accounts machinji zvimwe zvisi zvakutaura zvemukadzi wacho ari kuzodaidai, but anything chamunoda kunzwa about Vice President imunganetsika nekuwana information yabva kuna Vice President. Anongotaura do you think kuti zvopedza 1 minute kuti aende kana pa-newspaper ripi or kana eni paakada kuenda utataura kana anything chaada kutaura, anoswerera chizvino. Mukadzi wacho ane ma-accounts ake anotointeracta nevanhu every day in daily basis. So what exactly is your problem guys? What exactly is your problem? Kana mchinge makugadzira zvimforimbo zvekuda kubira vanhu mari to this extent, zvinofana kupera zvinhu izvi. Vanhu ava muzambofe makanyemberonza ayewa mangwana chacha vanenge vachidzipana, mangwana vari kutorovana vanenge vasisiri vese. Ewe aiwa vanhu ngatingotyai Mwari vedu wei, zvinopedzera zvakunyadzisa kuti nhasi munzi zvazodai. Right, nyaya iyoyi yabva yandifungisa pana umwe munhu panapa akauya achinditi hanzi iwo usati bho man nezvima, we don't care about your profile, we don't care about who you are, just
start with the news chingotanga nechikwanza chingobuda nekutotaura news usambotisire zvekuti Kulian TV chichichi usatipe izvozvo ndikati iwe ndikasakupa izvozvo do you know kuti kuno munhu kuti akangoona kana kutanga kuona news dzacho dzisina kuiswa that tag or something achatodi kuteerera because vanhu vanenge vane a certain reputation yetakagadzira vanhu vanotoziva kuti uyu kana akutoya achitaura nyaya dzake dzakamira dzakadai kana tidaunzwa nyaya zvereal tinotonzwa kuna uyu because tomtrusta because of 1 2 3 4 5 things zvavanenge takabuilda trust for makore akawanda saka it's not something jekuti unongobuda uchingotaura. So this is the same issue manje yakunetsa maakuiona yakudzoswa apa zvichinzi kana muda kunzwa information about chinji tsvagai magreenery verified because that's why ndotouya ndototaura even if you go kunana Star FM ZBC dzenyu dzekunyika kwenyu kwacho mimi inotenga mbonzi kudu ameno minutes mangani mubvumudzwa ZBC News chakade vachipedza ZBC News Harare vapedza saka tazobuda takutakurudzira aiwa isusu tinoisawo matag edu so that people will understand. Vanhu vaona ngari kuscroll kunoona kubuda umwe munhu ari kuda kutozviitirawo zvekuti kana kuti anenge aba kana kavidhio akada kukaba kane that tag zvine ma-consequences already adimazvona but akada kutora pasina katag anongonzi iyo zvina tag it's something changa chingotrenda chishangwa chenda ngoti nhongo ndakatoenda ndakadaro zvotoshaya basa. That is the reason why saka vanhu vanouya vachingocomplaina zvisina musoro wese I think maakuzvinzwira omega kuti aiwa zvinoda kutanga zvange zvaverify zvaongororwa ndiani ari kutaura that tag iro neto nepower vanhu vakangoona rapateswa that tag vanoziva kuti zvatotanga mukomana awe ane something chaarida kutotaura pane something zviri kutoitika. That's all. Zvekuswera vanhu vachingoudzwa zvinhu zvokunyepa zvinotipa chiko senyika inoita sei kumanyepa anombochinja nyika here mopedzera wapedza kunyika nekuti chinhu chinobhowa nchekuti unonyepera munhu kuti zvakadai zvichazodai so zvozotadza kuitika like zvakaitika pamadays election a2023 kuna vanhu vanga vakabva kumadiaspora vachienda kunyika but ukatarisa mapromises emapoliticians painzi tichingopinda isusuka tiita kutodai so mabasa akutobatika munyika vanhu ndobva variska mari dzavo vakabva kunzvimbo dzavanga vari vakati tiende tinoita se tinosimbisa chinhu tinovhota pavasvika zvikanzi hai mari dzavo dzakamira akadai so vakabva saka pakaipa maybe tichanzwa nyaya dzekukoti madays ekukoti vasvika hapana kukoti kwakaendwa zvapera zvakadaro bva kwatanga kubudikira rimwe akutanga kuti sadhaki iri kuuya kuno order fresh election vamwe vakati tingachadzokera riko tanga tiri kunyika dzatati tingatimbomirira tozoita se pana kuti tizotanga kuzoshandisa dzimwe mari dzebhazi tozodzwa vanhu vamirira vasvika ipapo kutosvika watona sadhaki yacho yatogadza uyu kutonigirikina kuti atomukuru saka unenge wakatokanganisa life yemunhu because of that zvimapropaganda saka kuti zvofanira kupera zvese izvozvo mushonga wepropaganda kuiexposa tichade zvinhu zvisina nebasa rese guys ngatingotryawo kuva vanhu vari civilized vanhu vakuru vanhu vanonzwisisa vanhu vanoziva zvinhu zvavari kuita kwete kuti toswera tichingoda kungoitisana zvinhu zvakadai sozvi ngazvipere izvozvi zvinhasi ndo zvandiri kutaura inini toswera mutaura zvinhu zvisina nebasa rese mukadzi wachiwenga dai chiwenga pana anenge achimbotaura naye chiwenga ndiye munhu asingatombobatikana pafoni musaudzwe nyaya dzekunyeba nevanhu atombobvunzai majournalist ese kuZimbabwe asi munhu kuti unongofonera uchingoda kungo ungatofonera kana ana Mohadi wewe na VP Mohadi yes nerimwe team unogona kutotaura andimbokurambire but kwete ndatanda ita conversation na chiwenga yekuita se zvichizokupa ichi dai muchizongoperera pakungoti motaura chete izvo moda ko mari dzemunoda kudonetesa vanhu ndedzechi aiwa mari inorwadza ushanda mana kana atsamwa ngatsamwe zvake aiwa.